Comrades and friends, how are you? Zvinorwadza zvinosirisa. This is Traore here. I'm really hurt. I'm really broken because we've lost one of our most vibrant youths. Youth ainzi Tatenda Pinjis akafaita accident, and to be honest with you, ndofunga video rake marona achichema achitaura kuti omana ndokumbira pain is. When I mention in my videos ndichitaura kuti our hospitals do not even have paracetamol $8 chaiyo. Yet the people who are running the country, they move with luxurious cars, they're giving each other Mustangs, top of the range vehicles. Whenever they want to get medication, they go out of the country, kunana Dubai, kunana UK, and you see, to get the best treatment. While as the common person, me and you, we languish in abject poverty. She were exposed to more hospitals. Asinagana mshonga. Millions and millions are stolen every day through illegal gold dealings, kubva kumatenda, ndofunga corruption iri kuhealth ka azvitauri chino, and everyone knows about these things. And these guys avatomborwadziwi kana kupatika kuti no, we must do something. This is how our people are perishing. And you see, Tatenda Pinjis, a young man with so much potential, are finding negligence your government. Why? Because they prioritize the wrong things. They prioritize compensating the white men who stole our land. Now they're stealing money. Those same people. Yet our hospitals are not going to mshonga kana chini. Smith baka kugumira vakazvipatara ipapa nanhasi. Look at pain yanga ina Tatenda Pinjis. Baka kuwara nemakuwara akaita. Nekumuvwa kwakazoitwa ubva apa oendeswa kuno hospital iyo obviswa futa apa onzingaendo are in so much excruciating pain. So we need to ask ourselves, is this the government that we want? Honestly, are we going anywhere? What meaningful development is the Second Republic given to us? And definitely nothing. And the question that people will ask is, until when is action going to be taken whereby that action is going to determine and put an end to the suffering which people are going through every day? This government has failed. Accident. Vanhu vaitemba mapiritsi aionzi vana Trump achaunza vanhu vachadii. EU yakabva kukata funding just now. Nyika haina industry. Economy yedu it's on its knees. But vanhu varamba vachitengerana motikari vachipanana mastand vatakavhotera. They don't consult us in any way. They just do things from their heads just to service the appetite yavo EU, forsaking the masses. Something needs to be done. As long as we don't stand up to this kleptocratic government, as one people, as a country, I'm telling you, we will be abused till Jesus comes. Tatenda Pinjis is no more. May his soul rest in peace. But honestly, something needs to be done. We need to put an end to this and speak with one voice and say enough is enough. Thank you. Saka nguva dzakawanda takataura tikati unozotiwa kuparire nyatwa kana kuti kuHarare Hospital ndopaunozoona kuti ZANU-PF haina chiyamuro, haina batsiro, nekuti pane pasingachashandi maslogan, panenge pakuchishanda nyaya dzekuti mishonga uri kutodiwa ipapo, pane pakuchishanda nyaya dzekuti uri kuda kutopiwa assistance ipapo. Ndakataura inini ndikati ukaona ukaita accident wapinda panjada, ukaona ukarwara nekenza wapinda panjada, ukaona ukaita kidney failure uri panguva yakaoma, ukarwara nemoyo uri panguva yakaoma. Nechikonzero chekuti zvirwere izvozvo muZimbabwe hazvingorapwe nje, ende hakuna mishonga, hakuna zvinhu zvinogona kuti ubatsirikane. Ike zvino izvi USAID yaimbobatsira panyaya dzemapiritsi nemishonga yakawithdrawa. Vanhu taakuchinyatsonzwa kurwadza kwazvo. Kana tichitaura hativengi, kana tichitaura haruzi ruvengo rwatinenge tinarwo. Techiti vakomana nevasikana, ngatibatsiranei parwendo rwekusapota change. Why? Tiri kuda nguva kana kuti situation yekuti munhu achipinda muhospital, manesi anomhanya-mhanya, madokta anomhanya-mhanya, mishonga iri besanwa kumhanya kuenda kumunhu akuwara
mainjection ekuredusa pain, vamwe vachitomhanya kuenda achitomhanyiswa kuendeswa kuscan kuti vanyatsoona kuti akuvara papi chaipo chaipo, internal bleeding iri kufamba sei, ndezvipi zviri kuda kuitwa, zvebva zvatokasirirwa ipapo obva atokasirirwa, munhu obva ararama. Ndinogara ndichitaura ndichiti ukaona wabuda mutsaona yemuZimbabwe ukanzi waendeswa kuchipatara, kurarama kwako inyasha dzaMwari. Munhu ararami because kune zvimwe zvinhu zviri kuitwa zviri extraordinary kuzvipatara. No, ndosaka muri kuona tiri kusimuka because takaiona hondo yacho, takariona dzotso racho kuzvipatara uko kuti hakuna chinhu chiri kufamba, hama dzangu. Saka kana tichisapota achamisa, hatisi kungosapota achamisa from nowhere, tiri kusapota vision naachamisa yavakatakura. Tiri kusapota tichiti ava varume varipo ava ngavachibva timbovaone system nyowani ichauya ichiprioritize zvinhu, ichitanga kuisa zvinhu zvakakosha. Ava varume vatina avava vanotemba nekuenda abroad, isusu tinoenda kupi? Vamwe vakapiwa poison 2017 vakahairana chikopokopo, vakaendesana vakamhanyisana vakandorapwa. Izvozvo ndo zvavanoita kana vakarwara. Makazviona vamwe vakazonoramira kuChina. Izvozvozvo ndo unhu hwavo. Iwewe neni tinenge takamira papi? Saka nyaya yeshanduko iyi kana tichitaura kuti ZANU-PF ngaiende, tiri kutaura from experience, painful experience. Ndakaparara paParirenyatwa apo nguva yakati rebei, uchienda uchinorora ipapo, uchienda uchinorora ipapo, uchienda uchinorora ipapo. Ndakaona zvakawanda. Waenda wanorara ipapo makuseni unomuka waenda kubasa, ndaimuka makuseni ndoenda wosvitanga undogadzirira mwana wechikoro womuperekedza kuchikoro, wadzoka wobva wagadzirira iwe woenda kubasa. Uchibuda basa wosvika kumba wogadzirira mwana, wobva wabuda wakuenda zvekare wakuenda kuchipatara. Imagine situation yakadaro iyoyo. Then umwe munhu anenge achingoramba achiti pamberi achita maslogan. Nozva ndakatarisa ndikaona Chief Shumba Wenje vaitaura vachichema rufu rwatatenda, vachiti ndiye akabheka mavocals epana Maiweli. Alright, makaimba tsepete yacho muchibhekana pana Mnangagwa ipapo, handiti muchifara panhamo PF ipapo muchifara. Ike zvino izvi uri kuona kuti anga akuchema, ashaya achichema achikumbira mapiritsi hakuna. Asi Chief Shumba shamwari yake yaakabheka pana Maiweli akapiwa mota naChivhayo, akapiwa imba naChivhayo. Mari dzaifanira kunge dzakaenda muzvipatara kuita make sure kuti muzvipatara mune zvinhu zvakakwana. Vana Vharazipi vakapiwa dzimotokari dzaifanira kunge dzakatenga mishonga. Saka zvinhu zvese zvatiri kutaura izvi hatisi kutaura because tinovenga kana kuti takaita sei, tiri kutaura because pain yacho tinoinzwisisa. Vanhu vese ava vana Dorcas Moyo vese vakapiwa mota, vana Macheso ava vakatora mota, na Madzibaba Nicholas vese vakatora mota, vese vaimbi ava. Vaimbi muri kuti chii? Umwe wenyu ike zvino izvi afa pachishayikwa mishonga muzvipatara. Muri kuti chii nhasi vaimbi? Are you going to drive those cars in all honesty muchitofara moyo yenyu muchiti takapinda machena ana Matthias Mary? Hama dzangu, kana tichitaura nyaya dzeshanduko, chinhu chinonzi accident hachizive political party. Isisu takapikira zvese kufa kana kurarama. Tikaiti hatsaona izvezvi tikafa, hatina basa nazvo because tiri kutongoziva kuti that is our fate. But what about you? Munoti chii nazvo?